in the building. Yes. Yes, I am. Guys, welcome. Let's get into it. Let's not keep our audience. Nah, it's not Tagara because inini ndogara ndichipikisana nevanhu vaya vanoti ndinoti kune mumwe munhu utichera ukaita rufu zvezve unoti aiwa mira yauya chichichichi inyaya yekuti munhu anenge ane magadgets pamwe akauyawo chikafu chichichi kozoyawo vamwe vanhu wove kunzi uyu kuvapo kana kusavapo hai zvakufanana but inini manje ndinoramba vanhu vanoti handina chandinacho because ini wacho ndine nharo So there was this other woman I felt Makuwa singing. My God, hey, my vaida Makuwa. Muzi anonzi Makuwa. Ekuti chero pakanzwika kuti pane nyaya yakati yabuda wotoziva kuti ndini. Yes. Right. So one day mumzi waye vakaenda kunochera mvura kuchibhorani. Vasvika kuchibhorani kweka she was just alone. Zvakavaboa. Vachira mvura yavo vakambodhileya uchifunga kuti chi pachayamamwe vanhu kuti vambonzwa Makuwa. Next hapana akauya andobva simudza mvura yavo vatsika zvavo away she goes. Vati fambei ndofunga about 20 meters ndobva wanzwa kuchibhorani kuchiseko vacheuka ona kwatone madzimai vangu avo ku 3 madzimai anga vachiputika nekuseka vakabatikana munzwa saka vakafamba mbichana vanyepera kunge vagumburwa ndobva vaita se varasa mvura iyaya ndobva vaita se ndobva vadzokera kune madzimai aya zvikanzi masikati sei madzimai nai nangoti ndichingosvikapo mvura yangu yavaita se yavairasika mufunge saka ndatoya kuzochera futi but chimbonditaurai chii chamuri kumboseka nai zvikanzi mufunge tikutoseka zvedu kutoti nhamo nenharo tichingoya panapa chibhorani chabva chava hapana kana mvura